Cherechedza kuchengeta Sabata. Cherechedza kuchengeta Sabata. Gariere Sabata. Gariere Sabata. Usavise kumborako, usavise kumborako Sabata. uchifambira zemakuwa usavise kumborako Sabata. iro ngariere Sabata. imba ngariere Gariere Sabata. usavise fungwa zako, Usavise fungwa zako Sabata. urangarire uricengecenge riritsendeye Usavise fungwa Sabata. Gariere Sabata. Gariere Sabata. Jehova akasika denganenyika akazorora nesabatairo akarisanangura nokurikomborera akarita tene iro Gariere Sabata. Gariere Sabata. Gariere Sabata. Kwaziwai vanhu va Mwari, kwaziwai vana vokumusha. Ameni yenyu yakanaka, ndinovimba kuti munogona kuita kudarika ipapo. Kwaziwai vanhu va Mwari. Thank you. Tinotenda zvikuru. Toda kutenda mangwanani ano nenguva yandawana yokuti tirumbidze Mwari tiri pamwe chete. Ndinogutsikana kuti mufaro wedu unopfachuka, kuti tive vapenyu musure medenda reCovid-19 raipenga zvakadai. Vamwe vedu tingadai tisipo, asi nokuda kwaMwari watitendera kuti tive vapenyu kusvika pazuva ranhasi. Saka zvinokosha kurumbidza Mwari. Thimu yenyu yakanaka zvomene, inoti tiri hama. Haleluya. Ndanga ndichiwa hama dzedu dzichikwaziswa dziri pano, kana kuchiva enzi
ivara rokutsvaka kukwazisana, asi tose tiri vanhu vaMwari. Amen. Tiri vanhu vani sangano? VaMwari tose. Kune denga rimwe, Mwari umwe, Jesu umwe, noMweya Mutsvene umwe, neBhaibheri rimwe. Satani wakatiparadzanisa kuti atitonge, asi ukavona wogona kukokwa woti Mwari ndowedu tose, wava munhu waMwari. Murume wainzi Manangazira wakanga achida Mwari zvikuru, asi nokuti wakanga atama akaenda kune imwe nzvimbo. Akasvika ikoko ndokuvaka dzimba dzamapango, hozi yake nekicheni yake. Hozi muneiziva zviya? Okay, ibedroom. Avaka, murume uyu wairima, aidawo kuvakawo zvitina, dzimba dzezvitina namarata. Manangazhira akabva atanga kuvaka dzimba dzinokasira dzamapango ndokurima zhezha ndokuuya. Munguva yaJuni, Manangazhira akanamata nemhuri yake nomusi weFriday, akabudza Mwari kuti tagamuchira Sabata. Akarigamuchira zvakanaka, ndokubva akanga arova zvitina zvake zvakawanda sokuwanda kwamakaita. Saka zvazvichi zvinyoro, akati mbudzi dzingatsika, akati mukadzi navana chiindai kuchechi, ini ndobosara ndakarinda zvitina zvangu. Ndokutora chituro chake nepamfureta yake nechituro ndokunogara pazuva. Kwaiva nomushana, paakanga akagara ipapo, wakarava pamfureta yose achizipigwa, akarava 1 hour. Konoti kuma 11 wanga akapfeka ruhovhorosi gwake gwakarovesa zvitina zuro. Izvo kwanga kopisa, saka wangopfeka hovhorosi mukatuni, mamusina chunhu. Ibhuruku anozoti hovhorosi unongopinda mairi, wobva wabhatana kusvika paunoda. Apinda akagezavo neFriday, but haada kuzora mafuta, uye wakanga akwegura ati kure. Saka makumbo akanga ari matetetete, nokubva atsamira chituro chake akati regai ndimbovata mbichana, ndakarinda mbudzi. Mukadzi navana vaindepi? Vaenda kuchechi. Aripo zvizuva zvakanga zvoti ng'ini kutonhora kopera, ndokubva zvimushana zvawanda. Kana mushana wawanda, pane zvinobuda mumwe namwena umu. Makabuda rino richitsvaka magururumba nezvinodyiwa namatafi. Rakafamba rikafamba ndokusvika napana vaManangazira, vanga vakaturika makumbo avo. Ndokubva rapinda manje. Gumbo rakanga rakachena risina kuzogwa mafuta, rikati idanda. Nyoka yakapinda mbichana riri kupinda zinyoka riri kutsvaka matafi. Parakapinda wanga akabhatana kusvika panapa, ndobva rapinda parinonobuda. Manangazira waiva namagwiriri, akati nyoka ikatsama, ndobva yasumudza musoro kuti pano paipa. Manangazira paari kupepuka akawana riri kupfira rakatarisana namaziso, akabona kuti pano pashata. Manangazira akambofunga kuti kurota, rakanga rakanyorova mudumbu rose umu, rakareba. Manangazira akaoma, akamboita mukama nenyoka. Mhuka yake ndokubudawo, yabona nyoka yakadai, ikati tenza hangafi, yatanga hau. Manangazira akati mhuka yakutondikanga. Munoziva nyoka nemhuka zviwirirani. Nyoka ndokuwedzera kutsama, musoro ndokukura, yotsvaka chose chakasvinura. Manangazira ndokusvinurira kure ndokuona yakatsama, akandikapfigwa kumeso ndokutsinzina. Mhuka yabuya, painobuya ichida kubata musoro mhuka, nyoka yaiposha yondozorora pamalipsi aManangazira yosimuka. Manangazira akati pano Mwarika. Manangazira ndokumbofa zvishoma, dzafa dzafenda, dziriko kuhope dzapepuka, wane mhuka yapenga ikamanya nokoko. Nyoka ikambofambavo ikadokuuya napanapa, zvikati zvanetsana. Manangazira ndokumboita munamato, akati Mwari zuro munozviziva imi, ndakaita munamato navana vangu kuti vaende kuchechi, uye tichangotamavo Mwari. Handina kurovha chechi novune, ndomangondiregereravo ndikararama. Ndichiri kudavo mhuri yangu,
hawa nemhaya yaipa painoda kubata zinyoka roposha rondovata pamhino yemananganzira rosimuka rotsvaka mananganzira akandoita sei zvakanetsana kusvika mhaya neta ikandovata yavata zinyoka riya nokuvanzarika musoro nochomuhuro rava kubuda riri kubuda mananganzira nokuita mukama nenyoka akandikangozununguka ndarumwa nokubva aramba yakatsinzina akashinga riri kubuda zinyoka parinongoti svati rabuda mananganzira nokumuka nokuona yoinda noyo manya kuchechi nehovhorosi akanosvika kuchechi akawana vanhu vava kubuda chechi uye dzokerai mukati zuva munhu wakuta rufu haatsvaki permission kuna elda akamanya mberi nokuinda papurupeti akati vedu we kudenga kuna Mwari ngaavongwe Mwari ndiri mupenyu. Kwaitika zvinogara zvakadaro kubva nhasi vanhu vaMwari musarovha chechi nezvitina kana nepfuma dzenyu munokuvara. Ini ndapukunyuswa naMwari handichazvipani ndokubva anamatigwa mananganzira ndokurarama. Vanhu vaMwari pawakapukunyuswa pakawanda waifanira kufa iwe, pati Mwari anokuda uri pano unofanira kuteerera Mwari kusvika kumucheto. Mangwanani ano ndine nyaya vanhu vaMwari. Mabasa 17 verse 26 muchiona mitupo yakawanda namarudzi akawanda. Ndimwari wakazviita unayo here? Mwari wakaita marudzi ose avanhu vachibva kuno umwe chete. Ambotarira nguva dzavakatemegwa nemiganhu yokugara kwavo kuti vatsvake Mwari vamutsvangadzire vamuwane. Amen. Sangano kwai Mwari wakaita marudzi ose avanhu vachibva kuno umwe chete kuti agare pose panyika. Ambotarira nguva dzavakatemegwa apa musipo. Mwari wakaita marudzi ose avanhu tichibva kuno umwe. Takabva kuna Adamu naEvha neimwe zhira tiri vano munhu mumwe. Kusiyana kwamarudzi makaranga madhevere matsoza tiri vano munhu mumwe. Kwai kuti vagare pose panyika ambotarira nguva dzavakatemegwa nemiganhu yokugara kwavo kuti vatsvake Mwari. Haleluya. Hama dzangu dzinodikamwa, kurarama kwako tsvaka Mwari umutsvangadzire umuwane. Mwari wacho uri pedo newe. Mavona here kuti munhu wakatarigwa nguva yekurarama? Bhaibheri rinoti tsvaka Mwari nguva dzawakatemegwa. Icho ndichakavanzika icho Mwari asina kuzarurira. Manga muchiziva here kuti muganhu wokurarama una Mwari? Muganhu wokurarama hauchengetedzwi netambo, hauchengetedzwi nezvibhotoro zvemvura, hauchengetedzwi neteve. Muganhu una Mwari. Usazvinetsa nokusungira. Muganhu una Mwari. Haleluya. Job 14:1 munhu wakazvagwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nokutambudzika, unobuda seruva nokusvava, unotiza somumvuri, haagari. Budza uri pedo newe kuti haugari. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Vhesi ra5 mazuva ake zvaakatagwa, mwedzi yake yakaverengwa nemwi. Makamutarira muganhu waasingatendegwi kudarika. Muganhu wako una Mwari. Usatya nyangwe mwetsvina, muganhu una Mwari. Usatya nyangwe varoyi, muganhu una Mwari. Muganhu kana wasvika nyangwe usina kugwara unoenda. Tenzende tungamire mokati mananda andeibata ndemwedo dombo ndewege shendemwemu motungamire tenzindi hetunga. Fambai neni sangano. Semwana onaradza monganya haradze nyanza omananda anomonzwa
kana matinyarara ishende mwete tenzi wenyanza tenzi ndi hetungamira. Ishe vanokuda munhu waMwari, ishe vanokudi munhu waMwari. Zvizive kuti Mwari anondida, anokuda sezvauri. Ngave murefu, mutete, mutsvuku, mutema, ishe vanokuda. No wonder why John 3, nokuti Mwari wakada nyika nokudaro akapa mwanakomana wake wakaberekwa ari umwe woga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa, asave noupenyu usingaperi. Haleluya. Mwari wakada munhu akapa mwanakomana wake, takafigwa naJesu, kuti ani nani anotenda kwaari. Hama yangu inodikamwa, usatenda kun'anga, tenda kuna Jesu. Usatenda kumprofita, tenda kuna Jesu. Usatiudza kuti unoda Mwari uchitenda kuna priesti, uchitenda kuna gosa, tenda kuna Mwari. Tenda kuna Mwari. Hama yangu inodikamwa, kana momo ikataura, Mwari akataura, tenda kuna Mwari. Kana mfundisa akataura, Mwari akataura, tenda kuna Mwari. Vanhu vose vanonamata havazoponeswi nokuti vanoti tinotenda. Chichaponesa kuteerera Mwari. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Uyu watinotenda kwaari, takamirira kuuya kwake. Jesu anodzoka sangano, anodzokera kotora vanhu vake, kwete vakazara muchechi. No, no, no. Unotora vake vanoti kana ataura vanojampa. Haleluya. Iti kana Mwari ataura newe wati ndinoita. Musi waanouya, rega ndikuudza mudikani, Zvaka 1 verse 7. Tarira unouya namakore, meso ose achamuona, naivo vakamubaya, marudzi ose enyika achamuchema hongo. Amen. Marudzi mangani? Behold, he cometh with clouds, and every eye will see him, even those who pierced him. Then was all the tribes of the earth will mourn upon him. Jesu musi waanouya, muchaina uchamuona, vakuukraine vachamuona, marussia achamuona, vanotaura zvausinga matonga vachamuona, neveHarare vachamuona Jesu, maziso ose achamuona. Musi uyoyo every industry inomira, hakuna chinofamba. Jesu musi waanouya, makuva achatsemuka, vakafa vachitenda muna Jesu vachamuka. Voti ndiye Ishe watatamirira. But chinondigwadza, rega ndikuudza hama yangu, ndochokuti musi unouya Jesu haavuyi koparidza shoko, haavuyi kobhabhatidza vanhu, haavuyi koregesa vanhu vupombwe, haavuyi koregesa vanhu kuvengana. Unouya nomubayiro wawakashanda uchimuplaneti Earth. Saka uchiona Zvaka 22:12, tarira ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe umwe noumwe sokushanda kwake. Hapana asingazomuoni. Musi waanouya, uri kuona zviri kuitika mazuva anezvi, zviri muno nezviri kunze kwenyika, zviri munzeve dzako, malandmarks okuti unouya. Hondo dziriko, vana Ukraine naRussia neNATO dzava kupindira mubvumo okuti Jesu unouya. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, zvakanyogwa kuti masigns of the times, kana muvona zvoitika, ndava pedo kuuya. Zvigwere zvisingarapiki, mubvumo okuti unouya. Kuvengana kwavanhu, mhuri nemhuri dzimwe dziri kuvengana, kuputsika kwemichato, hondo dziri mukati momuchato, kupanduka kwavana vachimwa mutoriro nokuita vupombwe. Chiratidzo chokuti Jesu ari kudzoka, ari kodzoka kutora vakatenda mushoko rake. Ndatirega ndikuudze mudikani, vanhu vakatsamwa, zvoona wakadai kana ukasangwarira, ukasanyemwerera uri mberi kwavo, uchingoti kwazuva isangano,
vanogona kunyarara nokuti vakatsamwa. Vamwe vakatsamwiswa nezviri kumba, vamwe vakatsamwiswa nevakadzi vavo, vamwe vakatsamwiswa nevarume vavo. Jesu uri kuuya. Matthew 24:12. Teerera. Kugai kudi teka mukomana. Rudo rwavazhinji kuchatonhora nokuti kusarurama kuchawanda, asi vanotsungirira pakuguma vachaponeswa. Wainzwa here? Rudo rwavangani rwavazhinji kuchatonhora, nemakei kusarurama kuchawanda. Rudo nyangwe rwokuinda kuchechi kwatonhora. Rudo rwokuchengeta mitemo yaMwari kwatonhora. Rudo rwomurume nomukadzi rwatonhora. Makorokoto kana mukadzi wako achakumutsa kuti mamukase dedhi, vanasa vakuvhunzi nongomuka mwachigeza ndipe breakfast ndine kubasa, kuna vachafunzana. Rudo kwadii sangana? Kauya nechingwa zafunga uchai mazhira pashe tigamuchire. Havagamuchiri vanoti isai mose vapachogara. Rudo kwadii sangana? Watonhora kusarurama kwawanda. Akakugadzikira chikafu ukasadya unonokuturira mubhini. Unokudza kuti ubva uchigeza kusingi ikoko, hakuna wanga asiri pabasa, tose takaneta. Rudo kwavazhinji kwatonhora, kusarurama kuchawanda. Teerera mudikani, Bhaibheri rinoti asi vanotsungirira kusvika pakuguma vachaponeswa. Huruka mukomana, Jeremiah 29. Kukaina Peter, chandinonosa kuuya 3:9. Kwai Mwari chamunonosa kuuya, kwai ndochokuti Mwari hanonoki kuita sezvakareva vamwe vachiti unonoka, asi uno mwoyo murefu. Haadi kuti vamwe varashike, asi kuti vose vaponeswe. Hama dzangu dzinodikanwa mangwanani ano, kumwe masikati, kumwe usiku, Jesu unokuda. Unoti iye pana Jeremiah 29 inda pane inotevera, ndine ndangariro dzakanaka pamusoro pako, ndangariro dzorugare, dzisati dziri dzezvakaipa. Ndoda kukupa maguma netariro, a prosperous end. Jehovha Mwari wokudenga kana akakutarira unoti ndine ndangariro dzakanaka pamusoro penyu mai, ndine ndangariro dzakanaka pamusoro pako musikana. Mwari unotida tose, une ndangariro dzakanaka pamusoro pehama dzako, pamusoro peutano hwako. Unoti ndinoda kukupa magumo ane tariro. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Saka Bhaibheri rotiro 37 yamapsarema pavhesi ra4. Tega mukomana. Farikanya kwazo kuna Jehova. Haleluya. Yagokupa zodika mwana moyo wako. Mai waire sangana. Kwai farikanya kwazo kunani? Budza uri pedo newokuti fara muna Jehova. Farikanya kwazo muna Jehova. Iye agokupa zvinodikanwa nomoyo wako. Tega. Isanzira yako kuna Jehova. Isanzira yako kuna Jehova. Vimbavo naye. Mwari ngaavongwe. Timotheo kutanga chapter 2. Kana pane vanhu vachapiwa naJehovha mubayiro wakanaka, vanhu vanofarikanya kuna Mwari. Kana shoko raMwari rataugwa, iti amen. Mwari ngaavongwe. Usatsamwira shoko raMwari, rifarire. Amen. Shoko rakanaka kwazvo kunesu vafambi, nokuti Jesu anouya. Inzwai vanhu vaMwari, kana pane chinhu chinotisanganisa vakuru navadoko takafara ishoko raMwari. Timotheo kutanga 2 3 na 4. Amen. Doka ambuna kuiwai ativambe tose kwaine Bhaibheri ndizvo zvakanaka zvinofadza pamberi paMwari, muponesi wedu uyo unoda kuti vanhu vangani vose vaponeswe. Asi havaponeswi vose, kunoponeswa vasvika pakuziva chokwadi. Apa tasara ndopo uchafana kusungira upenyu hwako. Jesu unoti Mwari unoda vose kuti vaponeswe, asi haponesi mvenge namakwereveshe. Unoponesa vasvika pakuziva chokwadi chokuti mukadzi arobwi. Haleluya. Mukadzi anyimwi mari. Haleluya. Mukadzi hadliswi mufuhira. Murume hadliswi, unoremekedzwa.
Unofana kusvika pakuziva chokwadi kuti mbanje haisvutwi. Unofana kuziva chokwadi kuti kana une mvana kudenga hauindi. Ndasvika nyangwe ameni mukanyima ndoenda mberi nayo. Mwari ngavakweresa kuti vachaponeswa vanosvika pakuziva chokwadi kuti vafana mazamu avasikana havabatwi. Haukisi wausati waroora. Mwari ngavakweresa kwai kana toponesa tinosvika pakuziva chokwadi chokuti vakafa havana chavanoziva. Mwari ngavakweresa unofanira kusvika pakuziva chokwadi kuti ndinoita mukadzi 1 wechipiri. Mwari hamburavi. Tava kukwidza manje. Fasten your belt. Tava kutokwidza. Jesu atiye ndizvo zvakanaka zvinofadza pamberi paMwari uyo unoda kuti vanhu vose vaponeswe. Musoro wenyaya unoti Mwari unokuda. Ishe anokuda iti Ishe unondida. Aichi ndo chokwadika. Asi wamuhwa Mwari wacho unoti handingotori vari munhema. Rumbidza Mwari uri muchokwadi. Haikona kuvhara ma1 sokutaurwa kwamazuva ano. Jesu unotora vasvika pakuziva truth. Chii chinoi chokwadi? John 17:17. Muvaite vatsvene muzvokwadi. Shoko renyu. Haleluya. Kwai muvaite vatsvene pai? Fambai neni. Vanava muvaite vatsvene muzvokwadi. Shoko renyu ndo chokwadi. Chii chinoi chokwadi vanhu vaMwari? Shoko raMwari. Pamusoro pezvinomwiwa, tsvaka shoko raMwari. Rinoti kudii? Rinoti doro harimwiwi. Chokwadi shoko raMwari. Parubhabhatidzo usati yedi inotara, yedi inodhunga runomwe, yedi inorusa moto. Tsvaka mushoko raMwari kuti shoko raMwari rinoti kudii. Vanhu vachaponeswa vanoitwa vatsvene neshoko raMwari. Shoko raMwari idzvene. Hatiti vatsvene namufundisi. Hatiti vatsvene nokupinda muchechi. Tinoitwa vatsvene neshoko raMwari. That says the Lord. Mwari ngavongwe evhangeri. Saka unofanira kuziva chokwadi nokuti Matthew 7 pavhesi ra21 inoti iyo avazi vose vanoti kwandiri ndoka vachapinda mushe kwaMwari. asi unoita baba vangu vari Bhaibheri rati havasi vose vanoti Ishe vachapinda kudenga. Ndevanoita, amen, vanodi isangano, vanoita kuda kwaMwari. Saka usaita kuda kwehama akuponesi. Ita kuda kwaMwari. Vachapinda denga. Havaiti kuda kwavanhu. Havaiti kuda kwehama dzavo. Havaiti kuda kweshamwari. Havaiti kuda kwavaprofita. Vanoita kuda kwaMwari. Vanhu vachapinda denga. Havati that says the church. Vanoti that says the word of God. Ndo vachapinda kudenga. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Bhaibheri shoko raMwari pana John chapter 14 pavhesi ra15 tega mukomana. Inoti kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Verse 21. Come on. Une mirayiro yangu akaichengeta. Ndoka. Yeah. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Chimira ipapo. Ndoda kuti uruke mukomana. Ubate 1 John chapter 2. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro kana muchindida muchachengeta mitemo yangu. Vanoda Mwari havavoni kunokudzana, havavoni kunokuimba maningi. Kuimba hakuna kuipa. Havavoni kunokunamata vachidaidzira, kunamata vachidaidzira hachisi chivi. Asi vanoda Mwari vanochengeta mitemo yaMwari. Chapter 2 verse 3. Come on. Kuti tinomuziva. Chimira ipapo. Kwai ndo zvotizivisa kuti tinomuziva kana tichengeta mirayiro yake. Luka chapter 19 pavhesi ra29. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Ishe vanoda munhu wese. Panguva yeSodhoma neGomora kwai denga rakanzwa kuipa kweSodhoma. Jesu pachake akaburuka navatumwa 3 navatumwa 2 akapfuura nokuna Abrahama akatoda kunoparadza Sodhoma. Abrahama akareverera Loti wakanga akarurama ari muSodhoma. Shoko raMwari rinotiro shoko raMwari rakasvika muSodhoma. Ava madekwani
zuva ravira, Loti wakavavona. Amen. Kana ukavona munyika ino kukwirira kwechivi zuva ravira, zvinoda vane mweya, vana maziso omweya kuvona shoko raMwari. Bhaibheri rinoti iro, Mwari asati aparadza Sodhomu, Loti wakanyevegwa akabuda. Vakanyevegwa muSodhomu vakati unoita musere, vakaparara. Luka 19 verse 29. Tava kupedza, famba mukomana. Wakati voswedera Bhetifeji Ndi Jesu neBhetania kugomo rinonzi Mwari, eka akatuma vadzidzi vake vaviri famba achiti, endai kumusha wakatarisana neni iya muchipinda mauri, kana muchipinda mauri uye mbongoro chaona yakasungirigwa nomunhu iya muisunungure, muisunungure mugovia nayo akubvunzai iya achiti, munoisunungurirei kwaari Ishe unoida. itiyemeni sangano. Bhaibheri rinoti iro, Jesu unotuma vadzidzi vaviri, unoti pindai muguta pakatarisana nemwi, muchaona mhuri yembongoro yakasungirigwa. Wakasungirira hazi kamwe, asi wakasungirira unoi mwene wayo. Kwai muisunungure. Kana umwe akabvunza kuti munoisunungurirei, mumuudze shoko rangu muti, Ishe unoida. Haleluya. Mwari kana achituma shoko pakati pavanhu, unoona vamwe vakasungirigwa nomuvengi. Satani unoshuva kuti ufe uri pawakasungirigwa. Vamwe vakasungirigwa paruchiva, vanofanira kusunungurwa neshoko raMwari. Vamwe vakasungirigwa pakuvenga, vanofanira kusunungurwa neshoko raMwari. Vamwe vakasungirigwa papride, vanofanira kusunungurwa neshoko raMwari. Kwai kana musunungura, don't be disturbed. Musadisturbiwa nechinhu, muti Ishe vanomuda. Kwai vakatumwa kunosunungura. Unoziva here kuti vanhu, munhu unoda kuinda kudenga, zvivi zvinongomharavo. Jesu wakazviona kuti vamwe vakasungirigwa pamakuhwa, vanofanira kusunungurwa. Chinosunungura ishoko raMwari. Vamwe vakasungirigwa pavaprofita, anoda muprofita kudarika Jesu. Unofanira kusunungurwa mangwanani ano neshoko raMwari. Regai tidaiwo uyu vakatumwa, regai tiverenge inda mberi. Vakatumwa vacho vakawana here mburu yembongoro? Vakatuma vakaenda vakandowana sezvaakanga avaudza. Iya. Zvino vakati vachisunungura mhuru, mberi vayo vakati kwavari, iya, unosunungurireko mhuru? Vakati, Ishe unoida. Mazviwa here sangano? Kwai vakatumwa vakawana mhuru yakasungirigwa. Yes, vakawana yakasungirigwa. Jesu ndi Mwari. Haana kumbopinda muguta akaona dhongi rakasungirigwa, asi waizviziva iko kuno kuHarare nekwaurunga vaBulawayo. Jesu unovona vakasungirigwa mumaguta nomumaruzevha. Kana atuma shoko, rinofanira kusunungura mereji yako. Kana Mwari atuma shoko, anofanira kusunungura utano hwakunetsa nezita raJesu. Kana Mwari angotuma shoko, regai timboivhara mbichana, imbomanya kuna 107 yamapsalema, hakuna imwe. Mapsalema 107 pavhesi ra20 pana mashoko makuru. Andoda kuti muone kuti shoko raMwari kana rasvika, mushonga unorapa. Haleluya. Kana shoko raMwari rangosvika pauri, mushonga unorapa zvose. Tega mukomana. Unotuma shoko rake eka ndokuvaporesa, hauishi ndokuvahwira eka pakuparadzwa. Kwai unodzokera kunyaya yedu. Mwari unotuma shoko rake ndokuvarapa, ndokuvaporesa, nokuvagwira pakuparadzwa. Munoziva chinoparadza vanhu pakuuya kwaJesu? Hausi moto waMwari chete, uyo ifinal judgment. Chichaita kuti vanhu varashwe isarudzo dzavo. Chichaita kuti vanhu vaponeswe isarudzo dzavo. Chichaita kuti vanhu varashwe, ndatini, kugamuchira dzidziso dzisingabvi mushoko raMwari. Saka Bhaibheri rinoti iro, vakatumwa vakawana dhongi rakasungirigwa ndokutanga kurisunungura. Vakanga ari mwene waro. Kwai wakabvunza, munoisunungurirei dhongi? Kuka Ishe unodi, unoida. Vakatanga kusunungura ndokuenda nayo kuna Jesu. Haleluya. Uyu wainzi mwene wedhongi ndiani?
Kana uchirava Bible 24 verse 1 inoti nyika ndeyaJehovha nokuzara kwayo navageremo ndimapisarema. Nyika ndeyanisangano ndeyaJehovha nokuzara kwayo. 51 yamapisarema inoti ndinoziva zvipfuwo zvose nemhuka dzose dziri musango ndedzangu. Saka dhongi raiva rani? Dhongi raiva raJesu Kristu. Muripo here vanhu vaMwari? Iwe uri wani? Uri waJesu Kristu. Unokuda zvakadai. Watuma shoko, endai munosunungura. Munosunungura vakasungwa. Nyange vakasungwa nemweya yetsvina, endai munosunungura. Ndandichirava pana Marko chapter 1. Kukai mukati mechechi makanga mugere munhu wakanga ano mweya wetsvina. Jesu wakati achimuona akatuka mweya wetsvina ikatama nezita raJesu. Saka panguva inoi mweya wetsvina inogona kusunga vanhu. Enda pana Luka 13 tifare. Mweya wetsvina yakaipa inogona kusunga vanhu kuti vasanzwa shoko raMwari. Asi kana shoko rabuya ukagamuchira shoko rinosunungura. Ipa inzwi pamweya Jesu kotendo dzedzisoda Jesu odaidza kuponeswa mumako moneninga riore. Luka chapter 13 verse 10 na 11 inoti zvino wakanga achidzidzisa mune rimwe sinagogi nomusi weSabata. ndiJesu. Zvino tarira, paivapo mukadzi waiva nomweya wourwere makore ane 17. Paiva neisangano mukadzi wakanga ano mweya wourwere. Kamwe kagwariro katinoita tinongofunga kuti kuri simbu mweya yezvina. Uyu mukadzi wakanga ano mweya wourwere for 18 years. Verse 16, sorry. Verse 16. Come on. Zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbrahama. Mira. Ari kuti ndiJesu ava kutaura. Ari kuti zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbrahama. Inzwai Jesu achitaura pama. Zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbrahama. Uyu mukadzi mwanasikana waAbrahama kauri. Akasungwa naSatani makore ane 17. Wakanga akadii sangano? Akasungwa naSatani makore mangani? 18 years. Famba. Azaifanira kusunungurwa musi weSabata. Bibhiri riri kuti iro mukadzi uyu mwanakomana waAbrahama unofanira kusunungurwa nhasi neSabata. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Mweya yetsvina ndeinokonzeresa vamwe kuti vasarovogwa. Inoputsa marelationships avanasikana navanakomana vedu. Inosunga chainenge ichitsvaka ndokuti vaende kun'anga kana kuvaprofita vabve pana Mwari. Mweya yetsvina yakaipa imwe inoita kuti mumba menyu communication ive rafu. Dzimwe communication mukati medzimba dzinokonzerwa nemweya yetsvina. Imwe mweya yetsvina inorambidza mbereko. Konzi hazvari zvinongoda Jesu unosunungura hama inodikamwa. Mweya yetsvina yakaipa imwe inokonzeresa kuti hama nehama dzisawirirana. Yakaipa kwazvo. Imwe inoti nyangwe uchishanda mari yako haishandi chinhu. Inosunga kuti mari yako ive useless. Inongoda Jesu pamangwananano. Yakaipa mweya yetsvina imwe inokonzeresa kurota hope dzakaipa. Varipo vanorota vachidzinganiswa namabhinya, vamwe vanorota nyoka, vamwe vanorota ropa, vamwe vanorota vavete navanhu vasingazivi. Mabasa emweya yetsvina. Kuna Jesu unosunungura. Mangwanana anorega ndikuudze mudikani, ndati mweya yetsvina yakaipa. Unogona kurota vakafa. Bhaibheri richiti wakafa haana chaanoziva, haadzoki, haazivi chinhu. Mweya yetsvina inogona kudzoka sambuya vako. Mangwanana ano ndati kuna Jesu unosunungura. Yakaipa mweya yetsvina imwe inotuma hope dzinohlisa. Jesu unosunungura.
mangwanani ndoda kuti nditini. Mukadzi uyu wakasunungugwa here tinamati. Verenga paverse 12. Tega mukomana. Verse 12. Jesu akati achimubona akati kwaari, mamuwa here. mai wasunungurwa. Haleluya. Famba mukomana paverse 13. Akaisa maboko pamusoro pake. Akasanudza pakarepo akarumbidza Mwari. Amen. Sangana. Mai ve 18 years vasunungugwa naJesu. Wanga uchiziva here kuti Jesu aenda kudenga unomiririgwa neshoko rake. Apa ndafamba ndoga. Pakutanga shoko rakanga ririko. Shoko rakanga riri kuna Mwari. Shoko rakazova nyama rikagara pakati penyu. Rimwe zita raJesu unonzi shoko raMwari. Chapter 19 yazvaka. Paverse 11 Johani unotiye ndakaona murume wakanga akagara pamusoro pebhiza jena, zita rake rinonzi shoko raMwari. Wakanga ane meso anenge murazvo womoto. Rimwe zita raJesu ishoko raMwari. Kana ukanzwa titi gamuchira shoko, tiri kuti gamuchira Jesu. Munhu wagamuchira shoko raMwari wagamuchira Jesu, wagamuchira musununguri. Ndati mwetsvina yakaipa. Imwe inokonzeresa kuti vana vako ave madofo. Chero vakaverenga sei vanofoira. Mwetsvina yakaipa inongoda Jesu anosunungura. Imwe mwetsvina inokonzeresa kuti muri isawana mukadzi wani. Wawanikwa warambwa. Uchasvitsa vangani. Mwetsvina haidi kuti uve mukristu wechokwadi. Mangwanani ano varipo vanoti Mwari, ini ndaziva kuti Jesu unondida. Nemakai mabasa 4:12 nokuti hakuna kuponeswa kuno umwe, hakuna rimwe zita rakapiwa pakati pavanhu ratinosunungugwa naro. Tinosunungugwa nezita raJesu. Saka shoko raMwari rotiro pana 11:28, uyai kwandiri imi mose makaneta makaremegwa ndichakuzorodzai. Ndoziva kuti pakati pedu variko vanoremegwa namafudzi. Vori kwai mweya yamanzinza. Hakuna chine mweya yamanzinza, mweya yesvina. Uya tinamate munhu waMwari, Jesu unosunungura. Panguva yakafanana neino ndoda kuudza Jesu wandiri kudana kwaari. Pana 32 yaJeremiah 27 inoti yotarira ndini Jehovha Mwari wenyama yose. Pane chinhu chingandikona here? Regai ndikuudzei mangwanani ano, kuna Jesu usina itikandi. Kuna Jesu unosunungura vakasungwa. Mwetsvina inogona kushayisa mufaro. Mukadzi nomurume musina kutukana, munogara makamudhura. Uya kuna Jesu unopa mufaro. Magariro ako namararamiro ako unofana kusunungugwa. Muchaziva zvokwadi ichakusunungurai. Panguva ino yamangwanani varipere vanoti Mwari, indoda kusunungugwa. Kana aripo wakadaro ndotoziva aripo akawanda. Simukati namati wandi Jesu ndisunungurei. Ndoda kugara mamuri ndakafara. Kuna Jesu anokuda, anoda kusunungura upenyu hwako. Anoda kuti ugare wakafara. Anoda kuti ubudirire. Anoda kuti nerimwe zuva uende kudenga. Vanoti ni Jesu zvaanondida neni ndinomudawo. Simukati namati musande pfovorate henzi nzwaindo chema poma daidzava hamwe enembo musande pfovora. Pamazuva aJesu ndisati ndanamata, haasi mapofu ose akavona. Kwakavona vaiva nehanya. Vakanosvika pana Jesu vakamubata vakati, ini ndinoda kuvona. Pamazuva aJesu havasi vose vakamutswa kubva kuvakafa. Iya zvanzi dzaRazaro chete dzakanosvika pana Jesu kuti dzikati hazvanzi yedu yafa. Dzakatanga kuripota ichagwara. Dzikazoti dai maiva pano hazaifa. Jesu akandizive ndini kumuka noupenyu. Hazvanzi dzikarashika dzikati uchamuka nezuva rokupedzisira. Jesu akati ndini kumuka noupenyu, bvisai dombo. Haleluya. Jesu wanga asingagonere kubvisa dombo.
Jesu haabvisi zvaunogona kubvisa, asi vanoteerera inzwi raMwari vanoitirwa zvikuru kudarika zvavanokumbira. Mai ava vakauya kuna Jesu vakatasanugwa vugwere hwe18 years. Lazaro wakanga ava ne4 days onhuhwa. Jesu angoti Lazarus come forth, chitunha chakaita upenyu. Une nyaya here dzonhuhwa? Une upenyu here waunofunga kuti hwafa? Une muchato here warema waunofunga kuti zvarema? Wehama yako wako? Jesu unomutsa zvakadaro nokuti ndiMwari. Panguva ino ndoda kukoka kuno mberi vanoda dedicatory prayer kuti ndisitevo pamavoko aJesu. Ini Mwari ndomuda, ndinorevesa, ndinoda Mwari. Muri yangu noupenyu hwangu haufani kutevegwa nemweya yetsvina, unofana kuropafadzwa naJesu. Zuva ranhasi zuva romufaro ravaenzi vari pakati pedu vanoti ini upenyu hwangu ndoda kuti huve chikomborero nemhuri yangu ikomboregwe naMwari. Uya tinamate munhu waMwari. Ndichakoka uye kuno mberi ufambe tikunamatire. Chero uriwo hosi muenzi unoti upenyu hwangu handidi kuti huteveregwe nemweya yetsvina, ndinoda Jesu. Famba uye kuno mberi tinamate. Tinokoka amai nodikamwa unoti upenyu hwangu handidi kuti huteveregwe nemweya yetsvina, ndoda kuti huve chikomborero ini nemhuri yangu. Uya kuno mberi munhu waMwari. Fambai muye makasununguka. Famba uye kuna Jesu. Ndoyera senyi moyo. Uya kuna Mwari. Uyai kuno mberi vanhu vaMwari. Vanoda kusvipira mumavoko aJesu. Vanoti Mwari upenyu hwangu handidi kuti hushupwe nemweya yetsvina, ndoda kuti huve chikomborero kuna Mwari. Uya kuno mberi munhu waMwari. Uyai timire zvedu. Let's parade before Christ. Uya umire pamberi paMwari. Saomera noupenyu. Ipa upenyu hwako mumavoko aJesu. Wadi kuuya mukomana, wadi kuuya baba, wadi kuuya semhuri. Uti I want a dedicatory prayer. Uya kuna Jesu. Mwari ngaakomborere. Ichi ndocho chikomborero. Denga rinokuda. Kwemakore washupwa nemweya yetsvina. Unoti ndaziva kuti Jesu unondida. Ndava kuinda kuna Jesu. Mwari atikomborere. Famba uchiuya. Lasisanza mbiri. Uya munhu waMwari. Ausiwe here wanetswa nemweya yetsvina. Kuna Jesu unokuda. Come forward. Apo uri kuuya revesa munhu waMwari. Denga rinosunungura vanda kusunungurwa. Pastor takaindisa, are you still here? Tava kunamata. Maropa aJesu varakomborerei vanhu vaMwari. Nakisa ano kuna Jesu unosunungura. Ndiye oga unokuda. Nyika ino inoti bhadhara kwa Jesu mahara. Noda ire kusunungurwa munhu waMwari. Jesu unokuda. Tinoziwa ropa tava kunamata. Ngatitorei uso tinamata. Baba vedu vari kudenga, ndimi Mwari chikukutsira chedenga. Muri mushonga nanhasi. Nyangwe COVID isina mushonga, imi muri mushonga. Watinogwa naye hatimuoni. Ingirozi dzaSatani naSatani pachake. Mweya yetsvina inogwa nedzimhuri. Dzimhuri dzaremegwa kwemakore. Asi vakugamuchirai Mwari masikati ano vachirevesa vasunungurei. Muri musununguri. Vana vedu vanovengana pasina chikonzero. Hama dzedu dzinotivenga pasina chikonzero. Michato yedu ine mapopoto haina kutaurirana. Tinonamata nezita raJesu. Svikai mutuke mweya yetsvina. Musunungure vanhu venyu vambofara. Maprojekti amwe abhumugwa naSatani. Haadi kutiona tichibudirira. Mamwe marelationship apwanywa naSatani. Zuva ranhasi tauya kwamuri mudzikinuri nomuparadzi yemweya yetsvina. Paradzai Satani namabasa ake. Upenyu hwedu huchene nokuti takugamuchirai. Chitiropafadzai Mwari.
mutigwire pahondo dzoupenyu zvinodikanwa nemwoyo yedu zvisvike nezita raJesu. Vamwe vadzimai edu anopenga, vamwe varume vapumuka vanoenda kumasmell house, vatisiya tikabvunza ihondo mwechina tukai nezita raJesu. Mhuri dzedu dzidzokedzane, kuve nokuregererane, timbofara takamirira kuuya kwenyu. Tinokutendai Mwari nokuti matinzwa. Munoziva chikumbiro choumwe noumwe uri pano. Unoda imwi Jesu ari kutsvaka kusunungugwa kana masunungura mhuri, iitirei zvakanaka nezita raJesu. Vagoti kudenga kuna Mwari unotigwira, watisvitsa pano, vambofara vakamirira kuuya kwenyu. Munodzoka Mwari wokudenga, hatisi nherera, nhunha dzedu nemitoro tatura pamakumbo aJesu. Munamato wedu wokutenda kuti matotiitira kupfuura zvatakumbira, nokuti takumbira takatemba, takatsamira pazita rinogona, zita raJesu rinogara nokusingaperi. Amen.